hadzo inobva kumubereki. Nometa bereka nokuda sei anodiwa zvisingaiti, but hakuna mutemo wakadaro mumweya. Kana pasina chauya hakuna chinoenda. Hello, ndakuzaje mucharegedza kufarira manje. Hallelujah to Jesus. Apa vani prayer auende unonamatira baba namai declare sugar gairi unoya neshuga. Amen. Baba vonzwa kuti aiwa zvaita majehovha vakuropafadza. Kungotaura kwavanoita ikoko zvifunge kuti chitorwadza. Mukristu anenge achitaura kuti tiri kukunamatirai kuno. Baba vanenge vane vana vaviri, chimwe chidhakwa mumwe mukristu. Mukristu anenge achitaura kuti tiri kukunamatirai kuno. Chidhakwa chakati regai mboti madhiri angu tata. Ndikati tata ndobva ndakukandirai kaiko kechimonotsvaga chii. Chindiudzai kuti anoropafadzwa neupi. Baba chavari kuda ichi ibheseni. Zvibarika zvakanaka. So vachatanga kutaura kuti mwana wangu chidhakwa chiye ngachiropafadzwa. Ngachirambe chichiwana mabasa ikoko that zvinhu zviuye kuno. Iva havambofa vakakuratidza kuti ndozviri kuitika, but mwoyo wavo kungofara chete ndozvinoratidza kuti zvinhu zvake zvitopaya. Zvibarika zvakanaka. So baba vari kuti ropafadzai uye munoziva here kuti Jakobho nyangwe iri mbavha sezita rake, zvimwe zvese vakaita chitsotsi. But pasina kuitika chitsotsi ndevekudya. Hapaiti ndechitsotsi, hapana chitsotsi ipapa. Zvibarika zvakanaka. Zvibarika zvakanaka. Nometa